This station is now the ultimate power in the universe. T1 station. Makawana kubva kumadzibaba enyu, madzisekuru pamwe namadzitete. Zvinorambubukira rakatangirawo pandiri hamawe. Vabereki chavakagona kundiriritira, vakandiriritira kuti ndive zvandiriwo. Dziya dzemanga-manga kusvika ndisvike pandiri zvakaoma, pazvakatanga pandiri pakavawo nedambudziko hamawe pakugogora gombo. Dzakasimudzwa kubva muguruva hamawe, saka muchionawo zvatiri akusikukona kwedu hama Mwari dzakasimudzwa kubva muguruva saka muchionawo zvatiri akusikukona kwedu hama ndiwane gombo, ndawana gombo, ndokugogora gombo, ndagombora gombo, ndokurima gombo, ndabva pakurima gombo, ndokuzharambeswa, ndabva pakuzharambeswa pagombo, ndokuriisa kurira, ndabva pakuriisa kurira, kuti zvikure, kuriritira chikamu chenyu vakomana, kuzosvika chinzi chako wewa zvedini mukowi. Saka kudyapa nyama yarikutika kwakapiwa ndokure, saka muchiona pakudyapa nyama yarikutika kwakapiwa ndokure. Mukoma Jose mawani right, nguva yese ndiri kuteerera zvangu gombo ndiri kuda kunyazonzwa kuti gombo iri igombo rei, zvakambonyatsomira sei. Tisati taenda kumberi, munhu waMwari, da kuti mukwazise mhuri yeZimbabwe pano pa T1 station. Mhuri yeZimbabwe yakatera, tozonyatsopinda mune zvizere muchinyatsowatsanangurira kuti zvakamira sei. Mukoma Jose. Ndinotenda mukoma DJ moto kupisa. Exactly. Fire. Tasangana zvakare. Aikona kwakabviwa ndokure. Ichokwadi. Yes, ngoma. Anenge ndakateerera. Ichokwadi. Chinhu chinonzi gombo. Exactly. Handi muri kuona kuti takatanga tichiridza vana mushandiri washe, takabereka maspika. Ichokwadi. Tikabva kumaspika tikambosvika pamwe patakaremerwa zvange zvichirema kuzosvika tisvike matave mustudio tichitaura makore aya tichiti vakomana tichasvika so ndo nyaya yacho yatiri kuedza kutaura, but vamwe manje ndo vataitaura vaya kuti vakagadzirwa upenyu nemadzibaba avo nemasekuru avo vakagona kungotangira munomo, asi isu takatangira kuspika kunze tichifamba masvingo Chiredzi, Chipinge, Checheche, Harare Bed Bridge. Saka
inyaya yegombo takanga tiri pakurima gombo ora ndo pane nyaya upenyu unobva nekure alright tikurawa kuti saka gombo iyi somwe ino uremu ino uremu wandanyasonzwa kuti upenyu hwomunhu unobva nekure baba ichokwadi mukombo because matsanangurira muri kuita apa anoga udhipi kandiri kunyatsotera nako so amene kuti saka apa muri kureva maedza kuda kutsanangurira kuti kuna wamwe wano upenyu hwawakangobatira padenga hwakagadzirwa nemadzibaba vamwe manje zvavakaita vakakura mbatya dzisina chinovhara kuharare ndizvozvo yamuzopedzisi kunongoti kuharare but yezvino amabusinessman ichokwadi vakushandirwa nevane vakushandirwa nevaya vanga harare payanga isina chiro exactly ivo manje ndo vakagara manje vakagara manje pamasutsu ana moto kupisa so ndo zvinoita mwari handiti muri kuzviona saka inyaya yegombo rinorimwa baba rinotangwa riri gombo kwakubata demo nebadza kusvika musha watozovakwa painzi pari pasango right ndo pakunzi pamusha pekwatiwa vile handi muri kuzviona tatogara hakumbati go kwakutogarisika mukoma joseka tikuda kuti mhuri yezimbabwe inyatsonzwe kasomwaka tisingapedze nguva vakateerera vatsigiri isusu tiri ngori mustudio tiri kukurukura zvatinazvo abhamu redu rakanzi kudii albhamu redu rakanzi takachengetwa kwatakabva ndokure kusvika takachengetwa namwari kubva kumashure kusvika patiri nhasi right aiwa regai ndimbope muri yezimbabwe imboteerere imbonyatso ndakakusira ipenyu pekutangira musavaraiwe musatengese gombo ndipo pane raramo vamwe vakava maticha pauticha hwavo ndakakusira ipenyu pekutangira musavaraiwe musatengese gombo ndipo pane raramo zviri kuitika mhuri yezimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zvina kumira zvakanaka andinawo mukomati wafire apa T1 station ipapapa damba rofidzvaibva riri kupisa atakachengetwa zvikanzi vana vangu musatengese gombo rinozonetsa kuriwana gombo iroro ukaita zvekutamba pasopo 2024 abhamidza riri kupisa andinawo kutaura kuno kwandiri kuita izvozvi mukomati wafire pakashata regai timbotaura mashoko mairi matatu tinawo tiri muno muT1 station tinzwa kuti zvakamira sei ko dzimwe dzacho dzakamira sei dziri kuti kudii ko ivo vatevereri venyu vatsigiri venyu vari kutiwo kudii vakomana here takasamwaka ndokakanzi gombo teereraika iwe inzwa takasimudzwa kubva muguruwa ndosaka muchiona zvatiri ndiye mwari yeyu baba wangu amaimi mukoma Joseph Tiwafire pano pa 07 mukondomi pano pa Bowera iwe ndakatanga kutakatanga
kuti ndiwane gombo ndawana mukoma Joseka tingade kudena zvirere tingade kutanga dzimwe kudzoka kumashure asi ya somwe mkomaka maonero yangu iri kubata wakawanda semaonero yangu inini pachangu inini ndisiri kutaura kune vamwe but maonero yangu iri kubata vanhu vakawanda nekuti zvechokwadi kune vamwe vana wakasiyiwa wari pazero mukoma Jose zvekuti vakanzwawo somwenyu vanonzwa kusimbiswa vanonzwa kuti ndo zviripo ndo upenyu hwacho hwatikasiyirwa tiri saka kana mumashure Mwari watiropafadza tabatawo chatinge tabata mumaoko zvechokwadi tichachidini tichachibatisisa ende muri kupaona mukoma kozoitawo vamwewo vana vekuti vanogona kusiva nevabereki wano pekutangira dzimba vanadzo wototengesa dzimba dzakasiyiwa nawabereki potse kwakutourayirana motokari zvekuti woti oraiti patasirwa nawabereki toita sei mabhizinesi wotonzwa kuti vakazoti ngatitengese shop ngatishiyane magirosari pedzo vana vakutanga kuita urombe andiri mukuona saka ndiri kunyatsoona mukoma Jose kuti somwenyi ichabata kune vazhinji maonero angu inini ndisingazivi tisapedze nguva kune mhuri yeZimbabwe wamashoko mairi matatu amuri wangotaura nevatsigiri venyu nekuti vatsigiri venyu tovanzwa vakawanda vanenge vachibvunza tivafireko ari kuita sei tivafire anyarara hatisi kumonzwa riwe isusu tisi tinozotaurawo kuno madj tongoti haiwa ngoma dziri kutsva but kungoti mimi ndimi muri kushayiwa mukana wokuteerera mastation but tiwafire haasi kumira pamusic izvozvi anotonodamba refu saka mashoko mairi matatu amuda kumbotaurawo kune mhuri yeZimbabwe kuti vazive kuti aiwa mukomana ariko uyezve maitivafire vanenge varipo pasaidhi vakatsigira baba ichokwadi zvinoitika ndezvokuti munhu kana wava mutungamiri wevanhu mufundisi zvasiyana nepaya pokuti unoingompeya saka kumwe kwacho nguva zhinji une wakupedzera kuchechi unewane mapurogiramu akati wandei yakataurwa nevakomana zvakanzi musangoteedza ana tongombeya saka apa izvozvizvi nguva zhinji akuperera kuchechi nguva zhinji tinenge tine mapurogiramus amwe ekuchechi uku kumusic une uchida but nguva zhinji une waku wakumbomhanya nevana vesangano vana vesangano asi mundima tiri tese ndosaka muchiona kuti titi tikati tsve tomboita kunge tisipo asi hazvirevi kuti takasiya kana takamira munzira tiri tese tikaona mukana tombouya kumusiki kuti mhuri yeZimbabwe igare izive kuti tivafire ariko tombogaragara sezvi basa ratikatanga raMwari tombowandira kuchechi tiri parwendo aiwa mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira ndinawo mukoma tivafire tiri pano paT1 station chakaputika vari kutaura vakati hatina kumira nyaya dzemusiki tiripo mukationa takati didi aiwa hatina kuti dii kunyaya dzemusiki tavanhu vakuru taano humwe uremu hwatinenge taakumbomhanya nawo zvasiyana nekumashure ongodai watonotamira tangoshedzwa kuti wondinoimba wamhanya kwainini wondinodai unenge uchiri mwana mudoko uchida kutsvaga kuti zvakamira sei izvozvi Mwari watisimudzawo kubvawo muguruwa taano kamwe kauremu taakushedzwa mapurogiramu akarongeka aiwa tinotenda ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe mukoma tivafire ngatisangane zvakare muzvimwe zvikamu zvinotevera ndafara kukuonai DJ kana neni kwatakabva kure ichokwadi mukoma mushandiri paya tiri tese tichipisa nawandirangarira Mwari ngaarambe achitisanganisa mukoma amen ndinotenda zvikuru ndinotenda amen thank you so much one time wayo Discuss TV.